maura za murmongo kana. Pero babaki. Babaki mwanangu nini? Ngawambora ngawa disturb akanimutsvairamo
Yo. Oh. Making no joke. Seven of us been. Ah, but I'm going to move. Oh. Hey, make him. Make him. Make him. Thank you. Oh. What do you know? Muga betul na ayo ah. Muga tu. Mbona mkechete? Ye, make him. Waweza kupiga mwana. Watu makumbe, wacha si. Kuna kupi. Apa karara. Make him usete zongo mna kwa nini? Make him. That's why sakupiga mwana. Kwaende tuko kimwacho. Azimnisho mara. Hapana shataka boruga. Make him. Ansikuja zokutamba bana. Simbotsha kumwana wanu kumwana nda kupa. Ndakararaba. Zvinoalivi. Rendi kutarisa. Ita zvokasira ndoda kutoona mwana uno zvumba ino iyi. Akuna kuita zvomunhu. Zvacho zvinonetsa wese. Iwe siya izomaniwe kana. Ndinenge ndakadai bakimu. Aiwa. Unongondinetsa uri mwana somboende piko makusenze nakadai. Iwe unoita zvokunetswa mani. Kunetswa ndokuita seiko. Hando basa rako iro uchengetedze mwana panapa. Unoita zvokupenga panapa chindudza kunetswa pana. Ndo basa rako iroro. Kumuona mwana wawe pana. Aridye rinopisa. Zvokutamba pana. Jesu unoshamisa. Como já vai no chua? Tem que eu achei isso que eu fico quando eu chego no paciente. Nós não vamos lá nos banhos. Vamos ver que já cena não sei o que não vai já. Tudo bem, vai chamar. Vai ter dois coisas que irão decidir. Bem, vamos chamar. Pessoal, Jumani ko pala. Jumani ese. Sagong mo sa. Kim. Mama. Não vai no. Ndo kwambia. Kuna sio ngumu kwa bongo zote ngote. Wanditungisa bongo ndashati mwanaende kwimukimkana kukuona nasonombooneka kwangu brocheni ndangotenda kudisturb here upenyu dzangu dzazambera zvangu sawambopedza kuchaira kudhaini kukicheni kumwe ndandachaira hangu ndandangochindipedzisa kumuno aorai saka chairako ndasoita musikana akarongeka chezvo ndondishamisa kumukanga uchitsvaira saka uri kuteerera chezvo mazuva kuenda musikana mo nasoita musikana araiti chaizvo saka kutaurwa ndoita zvokunzwika kana ndazviona because kumukwangotangaubva kuita basa improvement chainofadzai mama ndamusikana muhombe ndifanira kunzwa sezvokuiti ndakuzvifungira kuti ndodii apa ndodii aiwa ndafara chaizvo ega ndinoona papakotoza aiwa mwana akachotsvaira because wakautikoti hamhino kwawaenda ndanda kutoshaurwa kubedroom mama rega ndingobata aiwa waita good girl chaivo nasora unyatsotaura zvakanaka zvokuti unonyatsopenya papa vako vanodzoka pavanouya naramba muchipenya zvokuti alright mama rega taura Iwe make vakimu mwana wangu arikupi kwewe? Mwana ndamuna ari kuchena kwakachitotsvaira vakimu kutsvaira? Iwe ndakataura kuti mwana afani kunditengera kumuka iwe usati wamuka kuti afani kutengera kumuka. Aiwa baba kuchinja kwezvino musori mwana uyo akurere kukura mudese togona kutotsvaira kumba asina kutumwa basa munofana kutanga mamuka inini muona mubatsira chakasira mwana. Aiwa pamwana musikana nezera rave ndatoda kuti mwana aita zvakanaka baba musho unondiwana ndewenyu baba bati pamwana musikana anofana kuti ndianofana tokutsvaira mukatsvaira yadzi ino mumba yako ino ndionofana kumuka kuchita mabasa ese pana unizwa. Aiwa ndazvinzwa baba azvinetsa chakazone basa pana munizwa musikana basa hariwe baba nekuti mwana uyu achazororwa mangwana akasaziva mabasa epamba hapana chaangetsa mwana uyu hazvinetsi ndikutsvagire ndine shamwari dzangu dzakawanda dzine mari anononoa nemari akazogara musoro basa kuti ikoko inini ndikutsvaga musoro basa utsvaga mangwana pane musoro basa unizwa
ndikuzvinzwa baba asi mwana muitomura chere munhu akaita mari achienda kumba kusirini namai vake kwaamweni akatadza basa repapa hapana chandingachi hazvina basa ndatopedza ukundizwa ndazvinzwa ndatopedza neweso ndakutombobuda pana ukundizwa ndazvinzwa ukundizwa uchaire muno ndisabvunze mwana ndokasa rako muno andizwa akazokusanya chinopfekera pasi umbowa muno mani sitonzwa kufara chikuona zvino baba vakati mwana yakutsvaga musikana basi anozogona basa here mwana musikana wadazoturisa mwana kwanenge aroorwa mangwana aiwa zvazviite zvavakutaura izvi baba ii mwana yanyabva nyanyokosha zvokunzi achaita basa pamba kudi saka ndingoti ndakaberekerei mwana musikana kana atozera rake rakurera ine ndakutofanira kutombozorora kune zvavakutaura izvi aiwa haakana Ute zingo. Ute zingo. Ute zingo. Anda sipeza kuchera mbele. Ule. Izo. Ni ya ndro zindare ne. Ndatoka. Bali ndo mbonita pasha. Ndiji. Saka ndini ya ndro zitarundi yochidzikana ndadzoka nditi. Ndini ya ndro. Saka ndamboenda kugone chokwetu. Mbononoti mukomana tanezvi. Yanditi ndiri pana basungu mona. Zvinodoka. Aiwa ndikanga ine mwana wechatotiteresa musorini padiki ndechingofurumutsa chikwati mwana weko yakazona chaanowana panapa chapinda bhisi aiwa voita kuchengera mwana kudaro aiwa indachondoita sei zvakutoda kuti hama dzacho dzipindirewo iwa mwana baba wakadai baba wakamanja wasaenda kutosazoita unenge wakuda mwana chete vozi zvavo zvanyanyizvi andimbonoone mukomana webasa Drize. Yes. Oh. Iwe. Nani kutsaka ngangwese? Ndokure lipa window pangu hapo. Ndotuvura ndotuvura kita kutsaka. Ndanga ngori pona basi hapa na kwande. Right. Ndinye ndotara nipa. Saka mari yanga wedzera kana bosi. Tori ni mari bala. Pane musikana basa chaya pano. Musikana iye kana achinga uya pano. Urikundinzwa? Ndoti uvhure gate. Andizvozvo zvotoita madhirama ka. Umuvhure gate, oti musane wamuvhure gate. Oenda mboku ari kuya mangwana uzi. Asi pana bandidi vanodanana. Handiti? Kana kuti wamushungurudza anondonetsa musikana handiti? Okay boss. Tuzana? Okay boss. Right. Zvatopera handiti? Okay boss. Chata sikudaro. Chatengeredza basa rangu. Ndizvozvo. Sabve ipapo. Handiti? Okay boss. Ene mwana wandidi kuti anzi abuda gate. Ndi baba. Okay boss. Aiwa, ndingoti munhu avhurira gate. Aiwa wabika tea kokweni, nhasi ndida sadza. Ndida sadza kuti tea wabika. Ndida sadza. Ndakudedza pano ndafara nezvawaita nhasi kungochitsvaira uchiita basa rowega zvandiradza kuti patore imwe chenji yatoko wakura manje ndakura mama ukapamaakungonudza sezvikuita ndofanira kuzvionera kuti ndodii makusena zvaunoona mwanangu mazuva ano hakusina natete andikuona baba vari kuchengera kuti usaende kumagirosa usanotamba kunze kwegedhi kudii vari kuona kuti vakomana nekwagara mumamadhirenu vemutorira vakavhara zvaina zvimupi uri kuona chikoro chako chawakapasa chimwanangu baba wakashinga kuti utosvika ipapa paura saka usazotinyadzisora mangwana ukunzwa mwanangu mazuva ano hakusina anatete anozviziva saka ine ndikasamira samai yako tichikudzidzisa hapana mwana uyane mashoko saka mwanangu ndikukumbira chaizvo usazondinyadzisa ndikufanda kunosiyana munhu wazvamunotaura ndinozvinzwa ndinonzwa wakura unoti muromo wakura uri pasi
zvese zvamunotaura ndezvigwa ichichengeta mwana mama zvinoita sekudarika zvamunotaura zvese. handiri kuona michato yese mikwa uchechi iwe tikutoita semuchato wakanaka kwauri mwana mazuva ano kwaane maroro nekwauri zviwe iwo haufiriwo zvakanaka muupenyu hwako. Ndinofira mama. Pese pauri mwanangu usangofunga kuti ndifikise avabereki unenge uchitozvifikisa iwewe nekuti ngore ndipendave apa mwanangu ndatokura ndakutoriitireiwo kuti ucherakura mangwana saka ukadzimara wangokanganisa upenyu hwako ndewako. Chimwe chinhu chaunofana kuziva mwanangu simba remusikana riri paumhandara hwake uruzvinzwa mwanangu kungoona munhu akakumitira izvozvi zvatopera saka shuviro yangu ichiurohwe zvakanaka mwanangu. Ndinofanira kunyesei mama zvete kuti mufare zvese zvamunotaura ndichazviteedzera. handiri kuona mayuta muchechi anoimba achiita kuchechi uchifarawo zvekuchechi mwana anofanira kuenda kuchechi chinhu chese wakasaita usina mwari hapana chinobuda saka unotunganidza mwari kumberi even uchimuka makuseni ufanira kutanga wanamata uchiverenga mabhuku ako utanga wanamata mwari anokutungamirira mwanangu. Ndinoenda nemashoko ese andataura mwanangu ukamateedzera kana baba wako achafara kana neni ugara kwangu pamba pandichagarawo zvakanaka tarisaona zvandinotiwana baba wako pamusaka pako mwanangu. Alright mama ngandimeenda kukisheni ndigonunura ndaita sewo. Alright mwanangu randiga tsiti ndikutaura mwana udei akazviteerera chikoro nababa vandingaende bishu vana vamazuva navo vanonetsa ezvo zvakagara panoita vari kunzwa sereka ega zvachinja ameni ekendiona tikuchengwa chokuitwa nezvirikoku Mate. Pastora sero mwana. pasora masoro bakini Sera bu. Akanya kuzoba mate. Ubenye orenda katsira baki nisabaka. Azofunga. Ndoba nonge titi sunungura mwana. Ndoba ndikura. ndakatsira Nandu kuti azajire uri mwana arare mumba yatenga. Ndinoona seuye mwana akura kutangira neza kuzobuda. ipapo mukutora damara kana yechecho ndakatozviona pakakoteka mudega chera tonoti munhu yakura Ya, izvozvo. Saka ndozvakandiri kufunga kuti totanga nhasi madekwana nhasi anofanira kunge ari murumumadzi azvinongoziva kuti ninoenda kuita zvokubikara kuti zvakanyaya zvachona ndinoda kudzipambira. aiwa ndikatirira baba zvandicharoita nhasi anoraro kicheni Nekuti amwana anozokuita mwana wedu akura sedingiriye kazi chimiro chatoita kuisa mwana mumba chaisimamira mushe nekuti akuro dzimangona uchifungo takarara isina kurara nekuti amunhu ichokwadi ipapo dama rakanaka saka muzotaura naye muzoti anoti chii nditaure naye saka pazvikoni andati mimi zvemunotaura kane mwana muzoti tanga nhasi apananga rumba yayo anditi handati mhena tombogara naye pasi masikachaipa mama muda tombomuonesawo zviro zveupenyu katombomuudzawo zvekuti mazuva ano kunana tete uri kuona mamiro aita nyika ino saka tanzwisisana zvida handizozivewo munongoziva kana wataurawo zoti mwana anozoita zvavataura anofanira kutoita handiti sobereri vake vemazuva ano vakunetsa zvamataura ndazvinzwa baba mwana zveishiwa mubaka mubedroom ndoda kusununguko kwete zvekuti neitongo zvirikubirabira aiwa aipapo mataura damara mwana ya izvozvo muchita sekuti asi muzondirewo kamuvekunga woraiti baba mwana zvamataura ndazvinzwa sezvo munoza nedambudziko reukamani rege nendoti chinhu kusandata mwana madanotaura naye nguva ichipo sandazvikangana oraiti pakanaka oraiti musazokanganiwa nekirambo lomwe kunzi kwacho kuri kupisa zvakanaka iba mwana oraiti kwacho kupisa
Kim. Aku mau kuda. Dulu mau kuda. Ewa, kita kemana? Syukurlah berdoa udah masih. Kim mana? Ya aku mau kuzanya ada sama bapak aku nasi. Ya. Aku bapak kan nunggu azila. Nyasi sudah kawan. Banyak gue memang. Kalau makan dia mana kita udah bapak cuma nasi. Katika gharama zinapobogwa kalobogwa chimavu kuti chera basa neubhedhula sei saka takuti nhasi utange kurara kupi kune imwe rumu. Mama kurara kune imwe rumu aindotya ndorara nemutazuku rumu kune makonzo. Mwanangu handi kuti zvatakodzara masikati zvekuti wa munhu mukuru kuti ucharamba nesi kubhedhula chichaita mwanangu makonzo hapana zvaanoita tinongotenga mabhuku emakonzo tomuvaisei. Plus mama nyekundirara nemi pane chandinopa mbumenyerene. Aiwa iwe nora kune imwe rumu handi wakura here mwanangu. But still mama ndiri mwana wenyu zvine basa rei. Uri mwana ndozviziva but zera rawaviri wava munhu mukuru saka kurumira kubhedhuru wakurara kune imwe rumu. Alright kwazvo. But kukurumira kwandaita mwanangu Kim hazviroenda tichitipidza wakomana kumaoko security yepano handinoiziva ka mwanangu ukoramba kwazvibata tinambobva kuda kuti vanhu vachiva mumba muhurumu mako handisika mwanangu. Alright mama ndikuzvinzwa but ndagara nambochiramba zvekurara ikoko. Aiwa papai pacho pautachikochirara nesuwa munhu iwe wakutorara kurumu yako nyaya iri mbori pande kuti wangozvichengetedza sekuchengeta kwanga wangozviita mwanangu. Mama ndachikona sinemamborara nemi kuti zvokurara ndega ndisangambozvijaireni. Kana ukazviisa baba kwangabvuma kuti ndorara newo ngochinga mwanangu ndokukura kwacho ikoko ndopazvinototangira mwanangu. Ndikazoona chinondiwana ikoko ndiri ndega munoita sei. Hapana chinokuwana handi tine security anenge ari panzeri mwanangu. Alright kwasho ndinongwarara hangu but ndinotya zvamunongoziva. Aiwa mwanangu shinga security iripo panze hapana kachinombokwanise tiri padhuze tiri murume panext next chichaunowana ipapo hapana kana chinhu chinotomboyekwa kuti udzvado mwana anochera unodo hauoni manje ndokukura kwacho. Ndagara kuita zvamunotaura. Aiwa kana wadaro mwanangu wadanisa. Ndipo era hapo basi kwa ndivyo ndio baba ndipo. Basi mbona sisi ndio kwa nini unasikia kama mara mno. Ndipo ile basi baba. Sasa ndio ndio. Mkwasho. Ndio mimi. Kumukuita kumakala ranzi kwa. Mukome wapita seko muno msina ntipinda hivi. Kasi unapenga gani? Ai mapita seko muno. Unapinda gani kwa baba? Kasi unapenga gani? Aiwa mpindi msina ntipinda kama muketi medu. Ligi unaenda kuona kababa pano. Amuoni kama sina kupa mfumo.
Oh. Zanga Ndonga leo ndonga kasi ndimi babosho kasiwanda itaona pakodi. awa murungu wangu. Oh. Takanda muza nini? Mozoenda kwa nani pamfu? Oh. Jinika msikane basa pana pa kwanda kamndika msikane basa kushenda pana. Oh, murungu akara ndudza kuti sanenge musikana acha pana apo. Wo ndimerewa. Alright. Saka toenda eduka kwavari kwacho. Aiwa, famba hii. Oh. Alright. So guys, ndiye musikana wache basi. Wow, we must big akada so. Ezvimwe murungu anachiudzira vanhu vakada so. Indava so murungu. Anenge vanonetsawo futi type idzidzi. Dzenge dzonetsa idzi. Rega ndimutevere. Bhoza anozoti wasiya munhu achienda ega sei. Munongoziva vari kwedu. Ngandimutevere ninde naye. Pakanaka hapo. Boss. Esse cara não está a seguir. Por isso. Vou passar. Antes. Boss, kwanza kuti musikane basa. Sana vanhu ngavutaura nezvirwere. Atosvika. Asvika ari kwanza. Torera kupindika. Kumbowatedza mazamu chini. Alright boss. Kumbowatedza zvese nemusikana wacho wayo kunogotiva. Ndikuti tichazobuda kutumira. Ndizvo zvichada kutaura. Okay boss. Pakanaka. Kuti zvinhu zvinokasira. Okay boss. Alright. Mapisa chaenda chamwana. Tumboona kapore baba vaje. Azesa. Muzvidza zvangu. Chikafu chacho chinagere mama. Anasogona kubika komana. Ndabona. Wanyazogona kana sauti yacho isiwe BP. Osvikuti. Haingeri right slate. Zvinokora pachinoka dzoye. Kabini. Asira semi. Tosvera masvera. Anzi nokuti vana baba. Wale tichikuye manje. Alright maybe. Baba kwatidetsere kumasika chakadai. Ndikoitikeko. Tikanonoka inotuta mhosva ipapapo. Ngwavako nyanya. Andiriyo tesa. Anzi tipinde. Alright. Hey boss. Let's go in. Mr. Chowdi. What is it? Ndawana. Watogona. Ovrenga. Iskana sa. Nani zvidu murise. Ole. Today. Singo mudai. Aiwa. Ndikufara amukubatirwa basi. Shamwari. Iyo. Kugara basi. Aiwa. Ndosaka vana masofa, gara masofa. Hamuzi masofa. Gara baba. Ndati kusvikira padhuze. Atotanga nini pamene basa kuyi. Ush. Ndinozana nemezuru. Yachangashanda pana. Yachangasupa chikafu pana vanditi. Ingaras. Saka vasungu umuzazarako ukudzura. Umaziva. Inoitwa child baby. Aiwa intonzi chiyera mabhigo. Tafanana nokuziva chiyera. Zvayo. Ya, pakanaka uyu ndiye achanga ari pagedhi. Yaanochengeta gedhi kokati unoti vakakupinda ndivanani vakubuda ndivanani. Uyezve munhu akubuda akabate anenge ari papa. Saka wakasunga kuwena muzari nemukomana. Handiti? Pakanaka. Good boss. Alright, it's fine. Memwana.
uyu ndiachanga achiita mahouse duties aitwa nemwana anditi ndiye change shamwari kuti yakimu anditi kimu uyu ndiye meji wako ndewako iyoyo zvese zvaunoda anditi kuda kumashops unotuma iye zvese unotuma iye plus pachange pane musikana anouya netikava anongozi anouya nayo uyanoyapo nakutisebhe dzimwe mari dzatingida kushandisa iyo kuda chidai kuti mashops anditi zita rake ndofunga mari izwa misi anonzi chira kana kuti mabrego anditi uyu ndiye mwana wangu ndo basa rako urawaenda pano saka chese chachakuchuma kana uchituka munada kuita zvaungada kuti unongomuhiukomuka anditi ava vantu vadzimai vangu ava anditi ini ndiri murungwa anditi saka pane problem here kana kuti zvamungada kutaura awera ari slova kutaura kwake apa ruru vanotomujaira mabriko mati vachera unoona uyu ari lesi haana chandinombokuudza uri unogonokumusira mukangotarisana pasina saka pane zvaunenge uchida unobvunza mama wavo ndo vachatokuratidza mukicheni kuti zvinomufamba sei zvinoitwa sei panapa nditi tikunzwanana saka usazoite zvinhu usina kubvunza ndi paunenge usingazivi unobvunza unotaurwa nani maya ndimama vako futi vanhu handiti mese muri vana hapana chokutora sevana saka mari yako takatotaurirana kuti mari kupera mwedzi unotambira mari yako uchiita zvaunoita nemari yako ana bhazinesi basa chishoruda unongodyawo chanenge chijendichocho handiti pakanaka pane mumwe mubvunziro ungada kuti handinangu chekutaura chera panapa baba vataura zvimwe zvavataurawo ngati ndiwedzeredzewo zvine same vepamba panapa pamba panapa uchimuka panombowana 6 wotanga kunogeza first mazina ako miri wako wozotanga bata basa rako aiwa ndapanzwisisa kurara tinorara na 8 aiwa pakanaka handizvozvo pakimu ndatirageri boradza musikana uyu zvimba kuti makamira sei panogara mapletsi chichichi oreta handizvozvo orete getiendi ore pakanaka maikimu shera ande ndinoradza kuti kicheni pedu kwakamira sei aiwa hande nekuti bhegi rako unorongedza papi papi pakanaka mwanangu kimu unoona musikana uyo anogona neunhu wake handiti saka inini handidi kuti azokufurire kuita zvevakomana kubuda gedzi handidi izvozvo handiti kunzwa mwana zvezvaunenge uchida menchikuitira pano handitombodi handiti wesunungukawo futi sununguka mwoyo mako mandini zvaungoda kutaura naye unotaura naye zvaungoda undudzo unoita sei undudza ndini une problem here namitoazvingabva ite problem iwandini azvidi handiti ndoimboti muchagara zvo zvakanaka pana vanditi tichagara zvakanaka saka sezviri kufungei unongokokosa hapana zvandingombofungeni hapana hapana ngozvese hazvisipo kuti ndimuna nomudagida nditi ndimbobuda amanja utodya so ausati nenzara ndandafuna nenzara one nzara ziya ndinozaimbwa levenokuru usati wadya zvitika ndifunga mambo wakusanadika ndiwo manje ungwadya zerekuda ndinamboitya nao warigiri kuti rakapera rapera arizodai ndanditichazikudzai manje mira atofonera musana manje nditi adozobisiramisa tapedza kugira wadidi izvo here ndinana umwako undigirobvemwa
ngendomona kuti ngazaenzanyaniso chera ndiri kuuya ndatopedza tamba nenzara munhu mburi yatagara pano aiwa ndatopedzawo ndanamboti munokei zvishoma iwo amuna nzara ino wakambotisi ndikamira chikafona chikuya wazofunda zvedringi mune mabhanzi angotekwa-tekwa saka tatisakatipoziva tozivisa manero orit dirapa pachimawa ane nzara regai tivadiriri vanongava nenzara zvishoro kosaka uyu kima haamwengere radiriperi regai ndigomutorera orit apaumugonera chii ndo zvake chezvo zvanofarira ratiregai ndivigire izvozvi zvigotikamba mabhanzi aambatinombomada aiwa chimanonesa wakatozoona asi zvinota anoneza zvingada tinonaka wapedzana kana utodaiso watomupedzera ringira kwei mabhazi ayatipejayo handitianzanonzimishira auya navadhirivhara bwiri ende mwanati hayi orandaimunai munhu yanogona zvichatombuda mwana ndimuzika anotongomuonera kachingouya kuditi kuku achisangana nana anogona sarudza aiwa ari fresh anogona kana dzingatotonatotonhora aiwa zvezvaiti kumuzi akamabota akamutakudzidzisa mwana nenyu kimi muchambate here kana pakaitwa kuitozvo malaja anoguta here papapo kuti nhakupinda mazinayo vatiyera muri kukwanyereko ndimine poto yese orawe chikafi chinatsisimba panapa chakura kora panapa paveyazogafika panapa paveti paveta paisira chitogara sivetechidya pangu chisimba idona aidibozva muvenigosichidya ndibozva amasamisisomazazvinoita kuti zvaita manje takuta mani akaita zvakanaka patikasikidzira munotomudeteraonoita zvitakuda chera tinenge zvaita kuno kana mbiri tachitambosiya andaita basa taguta mukanakapo kana maguta muchatoreka tanopira zambini hatichiri zvinhu zvasara zvinhu kana zvasara tinomuisa mbini aregaikuzopedzisava kodai chira kuzvava zvaitei mwana zvaitepedzisavo akomana chero chemuruzomunyanira komana amuzokuti aita basa azvaitwa zvitoti ndei agona kuzadza mabasa handitika ndopanongomuona basa pamungatogona pasara tomungotiitira kagara kapisa kabisa rii andirikuvatirasi nai tikapesozviyariripisa mwana kudhara urido tombotengerewo pisa dedirandaisuwa nditombosa oda anouya nayo pizza anouya nayo pizza adiwa mazonosatimuzokuti oda inouya mwana garamba orezotumbofamba unotenga unoona manje zvinoitika mwanangu mazano munhu wakashata
Unongozvijaira zvekufamba. Kazi inini handikutendereka kubuda pano, handitombodi kuti ubude gate. Ukabuda gate, unozvudi. Havajiri unopisa pano. Kana zvokutengera kuenda zvokutengera. Alright, unongogara pano zvinongoya ndiri pano. Zvinongoya zvinoita dzekuenda. Nei, handizvo. Kazi ndebaki mana hatobude kana gate. Tobuda naye kana tichabuda naye. Tobuda naye hapana. Akatoti achatobude. Aiwa ega unoziva kuti mazuva ano. Unoziva vanhu vane mazvo. Saka vanhu vemutoro mumabhizi. Zvirodhi. Mwana. Tandingotendere mbunone mukomana watezodzire. Mwana kunazina kuguta haazotauye. Alright. Kana ndisora gate tobuda muno muchero mutse mutse zvimusmaro. Alright, bakana. Nana. Hey. Ndamubude. Baba ide. Kana ndisora mwana mugashiro wana zviwa mumuchero kuti kuti zvakasiyana. Asho ngati mubude mutsvairwe. Asi ndingobatsira musaro mbasi. Rukumwatira vakomana. Alitono zvakatowanda. Zvacho, tarwana. Abakima kana ndivakana chihwani kwakwa. Azakara chanoita saka kudai. Akaoma sho. Baba wanenye mwana hapana pakachatadza kugarika sho. Sho mwari dai pakasasvika sandinya basi. Nekuti zviri kuitika soka. Zvakanyanya. Kekenya vanhu mazuva ano. Zvakaoma sho. Ndiani? Ndini mama. Uya. Masperese mama. Asinasiro mwana. Mama ndachimbokumbira kugedhi kunimboifurwa unenge. Wanotangira imwe hondero yatinogondekana kupedza pano. Kunobuda kukudza wege kunodi. Angongofurwa nemhepo amundishiwana. Aiwa baba wako havadi izvozvo. Kana nemachicha eche vanhu tombokupi. Ndine pamawani. Zvakanangara kudoka zvakanaka. Andingotori nguva yakareba kuma kungonogara ndobva ndadzoka. Aiwa ina mwana kupedza misheni. Ipapo ndikwanise mwana. Ngenditoita zvandiri kuita. Ndawatotora mabhuku ako atopedza kuverenga wamochi. Zvandingozvikwanisa. Zvekupamwe maki. Ndiswere ndakupinda bhizi papa kana baba vaya. Ndinodya rinopisa pano. Aiwa. Munhu ngaagare mumba kwete zvokuda kufamba izvi. Zvakatanga riko zvokuda kungofamba. Kanini ndinorowa kagatika kandivhurire gate mani ndichikudashidza. Ana mama ndivhurire gate dacho. Mimani sikuvhura gate kana kudapiwa kumona murungwa. But ndachika mama ndovati kuvhurire gate. Aiwa mimani sikuvhura gate. Wenda kutokumbira ini ndivhurire gate daubuda. Ila ndikuti memo handisi kuvhura gate, ndisina kupiwa mvumo. Basa rangu ropera, handichengetedza basa rangu. Andikapa ndikuti ndikutokukumbirawo kukumbira. Tovhurire gate. Mema hazviiti. Hazviiti. Manje ndakutozokuita kuti uvhurire gate manje. Ndazokutamba kwasitani manje kuti inini ndiri murungu wako. Ndivhurire gate. Sorry ma'am, sorry. Handivhurire gate, handiti basa rangu rizopera. Anopenga, kanoita muzeni kutobuda gate. Manje mutobuda manje. Ndatobuda panze pegate manje. Kutsvaga pakanaka kuti mugare makawanda. Ndandipinda hangu apa. Ndikateka ngavana vangu kumbonawo moto dzakanaka. Yakanaka. Yakanaka. Haisi yakamunaka. Asi ndikakura ndinoti mauye. Yakanaka. Kuzvikura padzakanaka asi
Halo? Hello G. Ndisvika mai manje ipapo ndikubata mai manje handana nguva. Chokopedza kurwa chisipo changu ndakurisvika ipapo. Maminetsi. Halo. Makadi boss. Busy racho. Alright, ndikubata itemtem. Alright, bo. Apana kumbata friend yangu amani. Bana zokumboita. Ona mwana dedi iwe zvadakadenga zvangwandodia pada plana ndimumira vindozenda friend yangu temtem iwe ngesiri mwana mboma yakadai hazvibudi Hello, how are you? I'm fine. What about? What is that? Don't you any? England's Kim. Okay. Hello. Alright. It's fresh. Alright. One's Kim. Alright. It was super big. In this around. Listen. Rosa national friend yangu bana bana. Natosora mangi hizo ndataza kuona here kana kuti chini. Ikadingirozi here kana kuti. Za utsara kadenga wako. Anzanisara kuzi. What's Kim. But vakashaisha abereki wako. Ndakunguti enje. Awanaka chande kunyepera. Awanaka ndikuda kunyepera. Sendito trip big. Hello. Ndokufonera imira izvozvo. Hey. Alright. Saka kuzimu. Kwedu yamwarika kubuda ida. I'm a businessman. Saka ndisona ndiri busy with this. Ayo. Mama. Hello. Alright. I fresh. Alright. I'm a businessman. Ndinozi mabusiness akasiyana, mafilling station, makambani akasiyana, ndine munhu zvakawanda. Zvinoona kudai unoona kushora mumu but zvine zvakawanda ndikuda kunyepera. Saka chokwadi chiripo chokuti ngachenda hangu shamwari yangu. Manje ndazongoti ane kaenje wakari apa ndizongopfuurira zvimode. Saka nawe iri panapa. Nditozvika handina sina nambokuvanza unatazve. But chokwadi chiripo asiro chechereke. Chokwadi chiripo ndinonakirwa nezvekudaro. Chokwadi. So rako the first time but ndataza unoruda kuenda because of you. Ndinakirwa nezvekuziva handikuda kunyepera. Unoona sei? Ndona kuti kusiyana one phone. Ukupe mangani. Bana kukupa 2. Unokupa. Zvamatora inda zvinzwa tina ndibvumidza kuti zvakomana ini natizana. Ona mai majiri ako zvakomana zvekuita seiko? Iyo majiri diki. Yani unoona zvofunzo zvakomana kudzidzisa. Vanhu vakudzidzisa kuti haubvumidzi. Vakatobva nako. Handiti? Wabera message. Zvokuti ipapo kubona kwandatoita ndatobuda supervisor kuti vanogonenga vachinditsvaga mumba. Nausambokwati kana kutya. Takabva nazvinhu zvekudaro. Kune vaitombodaro vaita tinotorohwa. Handiti? Tikatozikanwa. But zvakatopera. Wabera message. Hazvimbotora nguva. Anyway, that's fresh. That's this. Unonipa namba dzako. Unonipa namba dzako then totaura. Because I think ndakumhangira. But wanaka shande kunyepe zvekutanga. Awana. Saka unonipa namba dzako. Asa namba dzako ndira taura tiri. Small. Don't usira na phone. Unasasa tablet badini. Alright. Asa tablet badini. Asira kuti ndatakura tablet. Teka nototi ndinoona kusira. Ona message. Saka minu tunopona. Awana kasha. Isekerera kwangu. Sadaro. Saka kumba ndikuti. Nokwadi ndaipa. Uri baba? Uri padhuze ka? Ndachongoti ningobuda nimbona hangu nimbofona nepo. Mbofona nepo. Alright. Aiwa haisi pressure kanyanyisa. Zvandatoona kazvike. Totaura yani. Especially nyapo. Saka unobvunza kule bati. Andingobvunza kule like how can you take security? Andibvunza. Eda plan ambonetsana wewe. Unoita plan but apapindiki mumabeda. Ngomira alright. Totaura pafoni ina ndakumhanya kwezinto. I'm a businessman saka nditodiwa kubasa. Handiti? Hello. Ndakusvika ipo mai manje.
Ndipe kana 10 minutes ndasvikepo. Alright. I'm a businessman. Saka ndiri busy kuda. Ndoti kwadana nene ka. Anodana nenyika. Mari idzi. Ndiita dzekuspenda. Waona chai. Saka usambondisira vanhu. Usaura ndi. Namba dzawandi pandizozi. Anizokoira phone amafona kwaNzobva ndifoira kweza wanaka cha. Anizodzipa zvakadaro. Satutsaura minoti ungandipoteke enzena. Maybe some other time. No problem. Bye. Bye. Unaona kuti maya wariko ya. Oh yeah. Mura ukiswa manje. Ndomroda ukiswa manje mura takwa ndomzara nebisi. Ngati chembera. Ndimuna mwana ari kuira. Kim, angaripo panzapa achomboenda kuda padzika mutaiwa panzaro ukarambidza kutokuda geti kara munonga kada atira kungoenda panzika vanoyati deli clean amutumo ari kupi zvino angoenda panzika pandazomuteruta kuite tangota semunhu atenge kuenda padzipegeti lero aiwa ngati munomuyaita ndizozokara hapanzi pegeti handaminyima maki security ndamuisa muzimuze mbuti andizoziva hangu kuti azovise zvotiri bhizi raenda tindibobatsira chihero aiwa ridza ndimutarisei padzika aiwa mutasiyana kana ngaripo padzikapa Kimberly! Oh, no. Kimberly! Huh? Nera Junior. I don't know. Let's get everything on you. Nera Junior. Oh. You say what you're doing there. Kimberly! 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 Hey, look, look. Ukapata unokumana mapirizi mwana. Kimberly! Ende kuchukua mwana wangu. Kimberly! Kimberly! Kamukomana kenge zvinoita unomusiya zvomutanga ega ndinamhanyira ndikamutanga mutanga ega mwana wangu aenda kupi kwe simbomezvikuzokuzomasorozindionesengo mwana wangu aenda kupi mwana wangu aenda kupi taura kuenda mwana wangu yombane alpanza apurizwana basara kundirebana Sorry, boss. Sorry, boss. Yombare. What do you want to do? Arpanza, boss. But I don't want to. Arpanza. You want to go to the devil. Arpanza, boss. What's your one of them? Who's that demo? Sorry, boss. I would say, Sorry, boss. Yombare.
Autambire mali yako hizo, unuzwa. Lezi mwana wangu unuzwa hili unuzwa. Sorry boss. Right, mimi. Ndakaona funa na ngani ukuzokuza demo ni Sorry boss. Sorry boss. Andikuzoona kuti kunizwa. Ndikutamfana kuno. Sorry boss. Sorry boss. Sorry boss. Sorry boss. Mwana wangu hapa mzee yangu. Hapana ubuda. Akabla ngeta mfano propano fuwa bana kunzwa. Sorry boss. Kebe. Kebe. Auna ngokuna makukanya nobreke tu. Yo, kanya nobreke. Ngokuna tu. Yo, ndati yakona. Kebe. Ndati kuona mpilo kunzwa. Yo, kebe ndati yakona wani. Ndikuza mpilo kunzwa. Ukuza mpilo kunzwa. What is it? We some penis with you. What is your brother? You. Hey, you. hours later. Internet. Ha? Apa kau mesti apa kau kimi? Internet.
ungachitendera kuti kuona chimwe inapedza baba kuti taneka panapa baba wako simuka ndana baba wako ona zvachinoiti enda kumusana baba wako ainda kuenda aina zviramwe naanye kangoitika ndizvo zvindakuenda basa rangu Semejo. I need to go. What is it, Bana? Right. Ndandaini mapills kaya. Ndipende vasitsa mapills acho. No, kuti ndupe mapills kaya. Iyo ngwatika ndasvika Beni ndotsewo ndowadaidza. Ndo wadaidza. Wezi ngona chi. Kuti ndupe zvinhu zvese zvandosiya zviya zvandikukusira. Inhau yekuti ndikwanisira mari yangu paiko cash. But nhasi wanditaura naiko cash wadandipa cash direct. Saka ndipe mapills achindu vanhu vasvitsa nchiya nemari yacho. Kuti ndikupe mapills azviti. Because inini wadandipa cash. Anditi. Facebook nepepe wanondisira iko cash. Saka nhasi wangu wachiti one phone wacho wanondipa cash direct. Iyo chendo ndowadaidza. Kana wadaidza ini ndochizotaura nawo. Okay ma'am. Garbo manya. Ona wadzoka iyo. Noda kutondingwarira kuti hanzi inini nditore mapills wati. Kuda mari yangu plus babai panapa ndotowafarira ini. Ndezvako izvo kada kuti ungwarisa kamufanira kako. Unganditore zvonzi ndoda kuenda nini nemapills ewati. Ndikutowada babai panapa. Handidye manonoko ini. Iye anobva ada kunyanya ungwarisa kusvika pano asi ndotoedzera dzimwe mari kuda kutotora zvongwa kwaundichaja kana.
pana pamadzimai vanotodzida nditoda moyo yakadarika yatinopuwa ndikutoida ahe. Sasa nasi boss. Yes, opini nguvu. Nina boss. Azun kombo chinyangira. Kuti boss. Wewe, amambe. Ani tuwaya kwanza ani mapills. Wewe tu Yewe. Owe muri mapills. Yewe muri mapills. Dogo. Duwego. Okay boss. Duwego gore ndani ngochinja. Uda uchinja? Yewe, azuna basa ne ino ketu. Okay boss. Mfano. Unishemzi kidogo chini. Shibasa rine. Ni tu ni plan zangu za nini room. Mfano ndo akizo ndino mchinja. Boss. Adiwo mtasigi. Utase. Boss. Bora itora. Shizi. Kasembera. Boma wewe mapilisi. Ndandeni mapirizi. Ora. Manje ari tamari mapilisi. Aya mapirizi arita $8. Ari $8. Eh. Manje ndine $20 bata. Tona ngoina ntsaka change changu. Kama ntsaka change. Tume nyingo mayangu ntsaka change. Ashi. Ko basara kurusara. Sorry boss. Yeso ngari. Yeso ngari. Ubudo. Ntsaka change. Afuza nwana unatoka ntsaka change. Ora boss. Badala mapilisi. Andiri? Ora boss. Ndadu varro ke. Ndo basara kurafana nguwa ite. Okay boss. Don't forget to turn on subscribe checks. Wendonzi babaki unza nini? Unondonzi mashia. Musho. Mwana zawa banza ukandigira. Ubungo unzana kana. Aiwa ndina kutoa kana chidziva makazi mapenya. Ai jamari pandira ina kadani. Zvotodaro. Mabonza ina kacho. Kwedu tinobheka. Undi munotobheka? Kana niona wacho tinobheka futi. Vanhu vanya wapikira makeke katumwa yangu. Ndikati plus nemari yakunondipa leni nokutsikana hangu nayo. So nosachibhikira zvinodi zvinonakidza. Uchi jamari. Adinika sotoka kichi. Kakaita sekakuna batu. Akinga. Ani ngopedza kumvura badzini. Chii, hanzi china Kim. Atingoisiye tinyacho badzini. Ndanda ngorufisha. Ini munotsve kurefresha gwenzi enyu neni. Exactly. Unoona chiba Kim. Inini tetezo, inini zvokurefresha neni muda. Yezvinogona kuitani. Manjengerepo mamutsvaka zvamudatsara zvakini. Kuona zvinenge zvichiitika ndezvekuti mamwe anenge ari ma-family issues. But anenge asina mapressure. Asina pressure. Plus zvemapirizi zvinasingoda mapirizi. Sama murudei. Murudei dini. Uchionei majeka, chokudai so. Ini ndikakubvuma ega. Saka ini chizosvika sei kumba penyu chichivhara futi. Ngatomasiku zvinoda kuzvivhara panjeri plus maWednesday ukazaukuleki vanenge vasipo nengoendarana navo. Zvazvichirati ndini ndimsvikira muchipipa mari yakwati. Sure. Saka ndine ndakapinda zvacho. Munokwanisa nombodipa kanguwa ketinofana mbopfeka nezvazo. Apa pati kufunga Misho. Babaki. Handiri kukumbira kuti something for Something like Ramasam. Wow! Asa ndambokisa kakisi kamandi bana. Kari so nice. Iona ndatona. Ndabva ndatona. Okay, ndosvika. So Gadman unongomvana sinoti. Andatomuona plus Gadman ndamuona kuti akadzongera ndatozviona zvangu. Aiwa, no problem. Ndokopa nomwa madrinks. Saka bokuyi chitofamba kuti kutezi. Hi, it's okay. Unoya mangwana ndakubata. Bye. Oya tibo. Awona ndinhu ngabeba wangu. Aye badzi.
Takavharira hapana ndoitoripo totokaisa makaisa pakanaka zvetoti akanapedza kwete zvana maikimwe izvo plus akanenge anogona kubika azinzire kutobika mabhanzi akakanyanya. Yes. Yes, ma'am. Kuri sei? Right. Ipo nandaendoda kupinda uka. Pamusinopiwa mvumo nabosi ampinda. Iya, untaure zvekuti hanzi aumukana musapuwa wina kupinda. Ike ndinopinda in time ndodzokera basa kwangu azvinzo. Shit. Wangu kana usoka regeza iwanza. Yano yakapfeka izvi. Yangu basa kwacho zviriko here izvi. Bosi aiwa izvi hazviko izvi. Hapana jekishani here hapa. Hapana. Naiki mwanangu nasuradza ofisi kwako kwakanaka here ko. Ndinambozorora naye mama. Kanekangode zvangu. Taura zvako hapana kuti uende panze hapana ngetimbototi chero awe timbotaurwa nyaya yetimbonzwa nachero tega zvakutosvota munhu baba wako nhasi vari pasirius ka. Mimi wawe mbotaureka nawo. Maswera iri nhasi mangoti zimu kana mbodotaura nezinhasi kwakanaka. Muripo here? Ndiripo. Nhasi makanyarara asi kwamabva kuna kumira mushika. Uripo zvavo. Bozvo kuti. Alright, ngetimbonzwa chero tinotodiwa. Chera. Uya mwanangu. Ndawira mai. Ndamati wanyanya kugara wega wakasurukirwa apa. Gara kapa timbokurukura nyaya yemunhu. Ngechikugara. Sununguka pano. Yogara kuno. Sununguka mwanangu kwete zvokubva wazvionesera kuti pabuzwa unogara wega. Kana pasina basa unogara unobva uchiona TV. Aiwa, pakanaka mai. Kwete kubva wazviita muranda wega zvinoonaka. Ndapazwisisa. Handizvo zvichaizvo. Ameno tinokuzviona sewa unoziva here imovhi rakachitwa iti? Ndinenge zvinonakidza dzisingaiti. Oka? Zvinonakidza dzisingaiti izvo. Ndakambozviona. Hainini hai zvandikuzvitezvo zvinotora nakini zvina zviri kure nei. Ndakariona hangu rinonakidza asina. Ndakariona rinonakidza. Zvakuri maziseda amashoma esu ndakaramba ndakasati ndine hope ipapo kutora. Hapana ndakaipa kanti. Unokuramba kunayanzika kudai. Amena. Zvachinga zvisadaro kana. Zvakatooma. Ndakaipa. Toita zvekuita sekova. Embreshi yangu nayo. Wakambofona musha kwenyu kuri seko mazuva? Kunakidza zvisingaita hanzi kuri kunaya nawo. Kuwanzi kunakidza kunawo. Saka mwana kako kari bozva? Mwana kari right zvekuti.
Saka zviriko. Sezvo wakambosema. Siki muna saje kuna imodi. Oh, ndandakamborara ndandogweta nandishitose. Ati anambira tombo mwatora ngati. Munhu mukuru getu ndozomuna dzoka kuno. Mutozimuka moenda ngekomunhu zoti chi. Tata titozomutona dzoka tozomubvunza. Kune mwana kuchiwo chikuitika kungomhanya uchimbomhanya chiko chikunetsa. Mama pamwenyewe kuti ndanikira kuti sidari mutonora. Pangwa chose dzakaprojita segasi tiripo kana magetsa ino. Chii chirikunetsa nayo chi? Ndangoti ndinonzara kana ngoti ndingodya musa. Andiri kuona nyaya dzako ezvinobaba kwanonga kutuka ini. Musikana aripo. Asi hautauri kwesikafu. Woita zvako zvikuita zvakapora. Saka chii chikuitika uri kurutsa? Ndiri kurutsa. Haisi atonyomwereyo. Eya, Umbotora mvura wageze mukana kana utora kogeti umbogeza pakunga zvakanaka. Nekuti zvizvacho. Mungu. Nasi kuna tunapona baba. Alo? Ndaona kuti ndine nhumbu kuno. Munoti ndinoudza ndichiti ndiyani? Mino ndoudza ndichiti ndiyani, icho ndibatsira ndoti chii? Kana vakazozvibata kuti ndo zviripo. Alright. Baki tindaunganidzira pani mesi muri yese imba ino. Doti ubvunze mwana kuti chichi. Nayo Kimbali. Chii kwese? Chipi ne mama? Kati chiko chiri kuduma ako nayo Kimbali. Amuna chindu. Iwe tsara chakwana mukuru wako. Chii? Kati chichi. Chii? Wakona tawa? Inumuyani chako chinumuyani. Andizive. Ndoro ndakadzama. Muti numuyani wazo kuti munhu akati vako kuti sanumuyani. Iwe mubvunza tayarara nani mwana. Iwe wakati nani kwewe? Kwadza mwana. Wakati nani? Utira zvotokwadza mwana wani. Zvese zvatira kutora tega pana. Ndiye baba. Iwe takuti numuyani we. Iwe baba kimi rudzi numuyani we. Chikitawe chokwadi mimi. Iwe chimbomira ndo njere bana. Ndiro ngamakapulana kuti makaita mumwe changu ndiye baba bana. Ndozvatara mwana aripo. Tawe mwana wenyu. Wenda pinda papiri. Iwe taro numudya into trade mumba kuti akuroza izvokunzwa. Numudani? Ndiye. Mwana wako ndo murowa kunzwa. Bedzera nene kuti mamuri chupa makisara nziza. Ina ndisi. Iwe kimi tsara chokwadi zvinobudiyani iwe. Ndiye baba. Muri kuzvinzwa baba mwana. Kimu. Nuzoni mudani, muri mudangu zvazve, muri mudangu. Kimu. Ndiri mwana wako angamboti. Iwe kimi tsara chokwadi zvinobudiyani. Imi musada kuti making. Mwana tsara zvazvatora. Chokwadi tsara chokwadi muri bai. Numudiyani Kimu. Ndiye java. Mwana ngipari uriri ndizvuraye. Kodai ione kuko ndisingabude pana vazigara ndiri mujurawo muno. Numazi yangu ngani Makimu. Taura chokwadi china mwana wenyu. Unomuchengeta mwana wandaita nini. Mwana kuti numudiyani baba mwana. Kimi taura chokwadi zvinobudiyani iwe. Ndiye Baba baba. wakazowaona kupiwa. Taura chokwadi zvinobudiyani. Ndikavaona pano pandai kuswera ndiri pano ndisingabude maiti ndikuita sei. Mwana wako wewe mwana magema maintanisa upakambobuda zvirikuita ngana kupi mwana wako. Ini zvazvondinetesa wei. Ini mbautirwe natiasiyo. Nekuti nditaura kuti haisi yenyu kwanditi ndekuti kwakabuda kunze kwegeti. Zvatondo imuri tundi muchaziva. Indatonyarara so. Haida kuti nditaura nyanzi. Muchatora kuti mwana ndiwana ndizi. Kutaura kangani kwa baba kimiyaro asharo zvinobudiyani. Muratotaura kangani. Mwana to inini ndimukade matoti kwandiri muchanudzwa kuti anza ndei. Kwati kuti ndini tichataura zvinobudiyani. Mwana taura kuti ndimumbuye. Imi murakire mimi. Makundikana basa renyu. Ndiri kuone pano. Ndiri mbweni kwese. Mubve pano mukunzwa. Mudewa. Mudewa. Zvakaoma shu. Zvakaoma zvekuitika pamba pano chokwadi. Shoki mune kutaura kwese kwataita kumwanangu. Ndiwadai. Konyika ina chokudini yemwana. Ina zvakaoma nemwari. Tinofambire kupiko nebaki.
Amene wewe ni mwana wako huyo. Kwenda tena pale mwana tu. Amene chingorunga ni mwana wako huyo. Nene papa ndisi. Ile mjeda mapurisa, ndimjeda kuti mwana wangu ndugu yake wani. Nuko zinzo. Kanzo mchikona ziti. Ndozoona zinizo. Kuyerza ke muno. Ayi kula muno ngani. Ndio ndo bure mu. Unako nilesh, what is it? Asi misheji kwa jibero. Ndio bila mama shida kuna hizi. Sipika nenda baki. Mbona sasa? Sasa babangu muno. Mwite wangu. Mwili baba Nasikia kubudire kwa chino nje wangu. Ibarumu. Ameno. Alisi barumu. Ameno. nenda baki. Sasa leti mwana sasa msinamishi. Ndawe. Na sipare chokwa baba. Ni mwana. Hata asile unisikapi Unasungwa hivi. Leo ki mwanangu. Inumbea mwana ndiani. Ndio jeti. Leo nishi numbea nende yani. Ndio baki miwa. Baba kichia so sana mzraini. Kuti bana vesa kunyepera kwa mu. Zviinze nsana mu. Sera mtara munguje baba. Ukuchiza. Warikuchiza chinja warikuchiza. Ini pano handibvi. Hazviti. Handibvi nyatsotorara. Hazviti kana. Ngaro mashura che wandotona baba. Woti mwana, woti na uyu. Saka ngwese ikai. Ndozvavaita baba wachungwani. Ndatuya. Zvakaoma chungwani. Ndatuya mai makutononoka dai matozvigadzirwa zvekudya bhozi nenedza. Inanzi ndakaupa pamika. Kwa message bigo rupina mfumo wangu. Tinda baki chatuwana panza. Tozonana. Naimi. Amene kuti kutadza kuverengera zvakanyorwa. Chiko chanyora baba. Neno babaki mota zvokanzi muchazondiona. Amene Kone kudiko. Wari wachiukukone kuti asi. Idesi. Waenda kupi? Amene adzitona chaga panza. Panze. Apo uri kuti tozokone waenda kupi? Andisuziva. Andisitomboziva. Ndimakonzeresa kuti murume wangu abve pamba imi mune. Rimwe naseri neri. Ndimakonzeresa kuti murume wangu abve pansi. Namwariwo hapati kwetinopisa pasi. Mira monzi. Hapati kwetinopisa pasi. Siku chikuitika pana manene. Sakurara kuita sei? Chakafunga Fema kauyu. Aita sei? Mikuru itsu kaskai ari apo akomana. Munhu atotonhora kwa. Tonhora? Bataunza. Munhu atotonhora kwa. Maiwe. Mukuchana chiko muri maura sa murume wangu kana. Baba Kim. Nega
Nyatsontaura chokwadi kuti nhumbu ndeyani? Mama, zvakatika ndezvekudai. Halo? Halo? Iyi, wadi? Iyi, ndauya, kanwa ndijambi jurawo. Iyi, ndodi? Chai, apazopindika. Sitasi? Ipa windo ndozokwana ipa windo. Ayabora, and is skillful. Oh, that's great. But I just got my mind. Right, thanks, babe. Okay. Right. 사고는 시제. 그래서 거는 게 걸리는 거 무슨 상관없어. 무슨 말씀이세요? 이거 완전 저거 보면 Ama jesu kishamana banchitwa kumpango saka school tento mskill and you kumpango. Nini lu baru? Seru. Kasih. Ndak bukan bawa itu kan? Kasih. Mama, naenda kupitisa jeji. Esa doka nondikude panze pegeti kana kufamba famba. Asore yenye zvakaitika mama. Hapana wakapitisa mwana. Una musha. Ndazenda. Sirikaze mwana.
Munhu